1 December 2024. This is the last month of the year, so I'm so excited to give you my morning updates as usual. Ndine mfaro wakawedzerwa zvatasangana kudai so muri yeZimbabwe nhasi muri kungoziva kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Ndabva ndangosvikirana nenyaya passport iri kutotaurwa iko zvinezvi neThe Standard iri kubudiswa pari kunzi ZANU PF affiliates that gathered at President Mnangagwa's farm in Kwekwe recently are claiming that they were ambushed into the backing a plot by the 82-year-old ruler loyalists to push for the extension of his term of office. Ndonyaya iripo sekutaura kwazvinenge zvichingoitwa vanhu ava chatsakara chinechi yakenza. Muri yeZimbabwe hatina nguva yekutambisa nekuti tine zvakawanda zvekutaura. Kana iwe uchiziva kuti iwe uri kutiwo pasi neZANU PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU PF yacho iboikane, because meno zvavanenge vachingoita vanhu ivava. Nezuro Owen Muda aivhura hombe panapo. Gokwe MP Honorable Minister Owen Muda hosted a special Christmas celebration for civil servants of the constituents with Chibuku ma 7 ups. Ndo zvinhu zvaanga akazara nazvo, and anga ane unodhurawo futi zvimahenezi saka munenge muchimwa chibuku nema 7 ups ndo chaunenge wakabata wako chako wega ikoko unodhura unochitoti ungodzwa wanga uri wekudzvutiswa manje unongodirwa mukakapo mbonzi chimbodzvutai zvichitodaro. That is it. And I don't know kuti why vanhu vakasvika pakunyanyisa kupusa to that extent. I don't know why. Zvinotondishamisa kuti why vanhu vachipusiswa zvekudaro zvekusvika pakuti munobva manzi moya mounganiswa varume vakuru nevakadzi vakuru muchidirirwa kunzi oitudoro chimbomwa mbijana. Chii chakadaro ichocho? MaZimbabweans vasvika pa the extent, and I don't know oro vanoziva kukuzviitira zvavo, but guys wotari kudirirwa mukapu motoungana ndo makaunganirwa kuti muri kudirirwa tudoro mukapu imuri ma-civil servants futi. Zvakangooma vedwe. Right, pane imwe alert iri panapa ndiri kusangana nayo iko zvinezvi namboda kusiyana nazvo, but at the end of the day we are all Zimbabweans. Pari kunzi state security alert: Zimbos based in Swakopmund and Walvis Bay, be very careful. There are plans to hit you as a result of election. Names of ZANU PF Namibian branch are listed, and outslot will begin at night once results are halfway out. Kanzungula border truck drivers, watch out. Ndonyaya irimo mudariro. I don't know kuti munozoenda kunyika dzevanhu motanga kuramba muchingoita zvezano zvinenge zvichimune muchirumbo zvitire chiko. MaZimbabweans amunyanyoziva zvamunoda. Maenda kunyika dzevanhu itai zvemafambira, makaenda unotsvaga mabasa. Zvokuzoti motanga kutozviti isusu tirive musangano kuti izvozvo madrama. So pari kunzi be very careful ikoko. Ndonyaya dziripo. It's a message yekuti muchazvisiya. Siyane nazvo izvozvo. Ndonyaya ingoripo chete. Siyane nazvo zvemadrama asina nebasa rese aminenge muchingoita iwayo. Ivo vanhu vacho veNamibia yo IPC vari kuramba ma results, vari kutomaramba kutojamuka chaikuti imi ndezvenyu muya kutibiridzira. Ndonyaya iri kuitika kuNamibia iko zvinhu vari kuramba. So ndiri kuzoona David Cottard ari kubva apindura panyaya iyo ari kubuda ari kuti the ZANU PF contagious has spread throughout SADC, undermining democracy and everything SADC was established to protect the region needs to move forward and dispense with elections which are so seriously flawed. Ndo mashoko ari kubuda atiri kusangana nawo pano, ari kutaurika kumana ari kuzodairwa na David Cottard uyo mayor wekubulawayo. Ndo zvazviri, and tiri papo Niki Mangwanawo ari kuuyo neThe Sunday Mail yavo ari kutaura nyaya vari kutry kumiririra ZESA panapa. Nyaya iri kutaurwa panapa iri kunzi ZESA has lost electricity transmission and distribution equipment valued over 2 million to theft and vandalism between January and October this year. A development that has left many communities already struggling with load shedding in the dark. Ndo mashoko avari kubuda vari kutaura kuti saka ivo zvavari kutika vakabirwa equipment, vakabirwa zvinhu zvinosvika 2 million. Zvinhu zvine zvichitaurwa zvinoona pane matransformer, zvinhu zvinonzi chakati pakati pabiwa makebho pakati padi vozoya vachireplace. Ndo nyaya dzinenge dziri kutaurika panapa, saka vari kutaura kuti ndo zvimwe zviri kuzokonzeresa kuti load shedding iwedzere.
Statement acho haapere zvawo. Unombonzwa kunzi aiwa ikokoko mvura yedu yakapera kudhara saka kwaita fault kuhange saka kuri kumbogadzirwa popedza pakunongedzerwa nzi vakarasikirwa nezvinhu zvinoningina over 2 million. Hatizivi kuti zvekubhilivha ndezvipi. Propaganda manje ndozvadzinoita. Unongoti saka tikatimbwaudza zviri padhuze navo munenge muchingokurungwa everyday muchingokurungwa. Zvakaoma vedu iyi. Tiri kusangana neimwe nyaya futi zvekare panapa parinzi Home Affairs Minister Kazembe is not going to approve any foreign trips by senior police officers for the rest of this year. He said senior officers go on endless trip at a time when junior cops don't even have uniforms. He expressed alarm at the level of corruption and discipline in the police force and called for training programs. He said he has never seen a police pass out parade since he became Home Affairs Minister. 5 years ago, he was speaking at a police strategic planning workshop in Kwekwe. Ndonya yaripo saka ari kuti amusikuenda kumaningina ndisikuzozvi approve zvekuti mumboenda kunorova matrips ekunza. But isusu iri nyaya yematrips iye minister kuma ministers vari kunzi vakatodimbirirwawo futi mari pachinzi the government is currently broke. Saka apa kutaura kuti havasi kukwanisa kuenda out matrips avo ekunzi masenior ningini because zviri kuzosara majunior havasina mauniforms handiti. But kudhara vaimboenda handiti here kudhara zvaimbofambisika sei? Pane zvezvaiavoida here kana pane zvezvaikanganisa here? And akazimbotanga kuti zviapprove wacho ndiani? Because what I believe kuti zvinhu izvozvo pazvinenge zvakatotangwa zvinenge zvakatangwa zvatoonekwa kuti zviri necessary kuti zvinge zvichiitika. Paiko zvinenge zvimanje munhu wacho vanhu homana amen vakuzvicorrecta vega because mazimbabwe nzari gara zvizokomplaina ka hakuna nyinomakisa. Unotosangana kana nemwe mupurisa akapfeka zvibhutsu chawo cheche unoti iyo chibhutsu chakaboka pasi kachimudhara usikuzonere kana kuti chimwe uniform chinenge chakacheneruka chakapera basa hazvinyatsozopa ningirikiniso even zvinongota. Imagine kuti mupurisa achisekwa komana kana mamirira vanoita makombe utonoti ari kutoda transport yemahara zvake munhu. All those things omanaka hazvinyatsobudisa picture yakanaka. But anyway ndo nyaya dzacho dzinenge dziripo ende panapa ndikusangana nedzimwe nyaya zvikunditira fana mwana. The world has changed honestly. I'm telling you the President-elect of United States of America Donald Trump has threatened the BRICS member states for considering doing away with the US dollar as the main trading currency. Chirikupisa Trump angosvika vachingovhura hombe varingosvika vachingonotanga musindo wavo vega. So nyika dziri kunona BRICS chiti mugadzirire kuzvinge muchishandisa imwe mari yenyu kana kuti mugadzira yenyu BRIC currency yekutrade nayo. Hazvina kushata zvinhu izvozvo handiti inotori advantage even though vanhu vakawanda vari kucomplaina it's fake ndezvazizvo haziri Trump akadaro ndiye hakuna zvinhu zvokuti tinganinge ndiye akadaro Trump wacho for sure handiti ane zvaanenge achizviitira. America zvekuzonzi masuperpowers zviri kutopera. Pakambobuda nyaya ichitaurwa from China pachinzi by 2030 2028 to 2030 America inenge asisiri masuperpowers inenge yangovawo nyika. Vanhu vakatobuda vakati vanhu matotanga kungotaura zvisina nebasa rese izvo kai zvatanga zvezvo zvokuti vanowana simba. Vanhu vakanda vachizombobvunza ka why vanhu ivo vachizonzi vanowana simba rekuti kugona kuti takukupai kana masanction imi takukudidi because vanotemba kuti imimi mune mushandisa zvinhu zvavo which is USD ndore munenge muchiti ndo mari yacho yakasimba weudine ndo mari inenge ichinzi inenge ichishanda iri pafront. Saka izvo zvese izvozvo ndo zviri kutaurwa naTrump kuti zviri kupera. So it's an added advantage. Pese panongoitika zvinhu panomboitikawo kawave zvinhu zvinombomuvhawo handiti vanhu vanombosheka zvinoitika mhepo inokauya yakavhuvhuta vanhu vanovhundutswa nayo hazvina kushata tinozviziva zvinhu zvinowanika. So it's very important kuti vanhuwo vagare vakaziva kuti zvinhu zvinochinja zvinhu hazvirambe zvakadaro nekusingapere. Even zvese zviya zvatakutoziva kuti kana vachinzi vaimbopana nhingi masanction vaimbodidi vanenge vakuzviitira kumba kwavo. Ndikusangana neimwe nyaya panapa The Standard pari kunzi Mugabe's secret son demands his share. I don't know kuti ishare yechiyoyo ende mwana anozonzi aramba ari secret. Zimbabwe and I may not share yacho ari kudimanda kuti adawipo nani because zvinhu zvinechinzi
anyway izinyaya zaNamugaba kasiyana nadzo anyway Mugaba akabva kudhara kanyaya kuti munhu wekuti takutotora nyaya dzake takutotry kutaura tichitoseka because ameno zvazvingorisiwo zvinhu zvaNaMugabe. Finance Minister aripinzwa pama 1 na former Finance Minister weZimbabwe uyo anotwa Tenda Ibiti ari kubuda panapa ari ku roster mutulingumbe pa budget rake ari kuti the 2024 budget statement was presented in backdrop of a tough and challenging year for the working people of Zimbabwe, a year in which the citizens had been abused by extreme levels of inflation, emasculation by a rigged exchange of extortionate taxes, power shortages, poverty. Do comment iri kubudiswa na Tenda Ibiti, former finance minister of Zimbabwe. Ndo statement vari kubuda vari kutaura iroro. Munozondudzo hama dzadiwa kuti munenge muchiona sei comment iri kubuda yakadaro iyo. Chopis paZimbabwe yakatogara yapa notice kuti takuda kubuda, takuda kuvhara 30 stores, ende zvinhu zvakadaro zviri kutoturwadza because tikuona kuti alright ngatiti iva vari kuti 30 more than 30 mashops acho vari kutaura iva toti mushop imene muchishanda vanhu vangani. For example inini zvangu a normal shop ndakaitarisa tingati spati mamwe mashops maonera ndinotozviita zvichizosiyana zvimakura. A normal shop kazhinji inogona kunge nevashandi zvikuma 23 25 ndo kazhinji kacho, ngatingoti minimum 20 because but tiwo hapazoshayiwa vanhu kana 8 vetu zvongoti tiu unotongobata vanhu 8 even vanongachinjana vachita sei munoona matiu nekuwanda kwaakaita kwekwe vanhu vaya vanotosvika 8. It's a must. Kune vanhu vesecurity padoor vanenge vachishanda vanotochinjana security nepamadoors akawanda. Kune anenge ari kupindisa, kune 2 anenge vari kuside uko, kune vamwe vanenge vachingoona vanogara vari pama CCTV vachiona kuti chii chiri kuitika, kune managers, kune zvakawandisa zvine vanhu vanenge vachishanda. Pane madrivers, pane macleaners, pane vanenge vachipeka zvinhu, pane vanenge vari mumabucha. Vanhu vese ivavo tobva tati vanhu vatosvika kana kuma tongoti 1000 people vanokwanisa kurasikirwa nemabasa because of this situation yekuti vakunosiya mabasa. So ndiri kuona hope chimwe ari kubuda ari kuti the departure of Chopis Supermarket Group from Zimbabwe is sad news as many of our people who lost their jobs and wholesaler who supplied Chopis along with its vegetable supplies we will have fewer customers. Zimbabwe already suffers from 95% unemployment and the highest inflation in the world. The departure is a sign of tough economic times ahead, driven by Mnangagwa's failed policies and his refusal to listen when warned that his poorly conceived economic policies and questionable projects such as the ZIG were destined to fail. Chopis was honest about why it is leaving. It says it's leaving because of the informalization of the Zimbabwean economy. Ordinarily, this would have served as a wake-up call, but not in Zimbabwe. The regime won't listen. Ndonya iri kutaurwa panapa chinzi uyu mudhara uyu ativhurira hombe panapa pakuti ana Chopis vakutizawo muno muZimbabwe. Umwe kuti well how unemployed results in a lot of people resorting to black market, which results in loss of revenue for the government, which is already looting those funds instead of building our country. The ends result is the government trying to recover the lost revenue by taxing citizens more. Unaona imwe nyaya inenge chiitika vanhu vaya vakaita sana Chopis kunzi vakuvhara vakuenda nditi madoman vanhu vacho vakuti vanenge vachitocontribute tax kuhurumende. Saka izvi zvinomonzwa kuti hey the government is broke, makambani hobva ari kuvhara tax yacho muchaona kupi. Ndosaka vakungoti izvezvi so chero munhu ari kutamba njuga wawina betting vakutokuti 10% tax ipapo because vari kuona kuti mashopu acho atachivhara vanhu vari kungosara vatongo vanhu vematax shop, vatongo vanhu vemisika, vatongo vanhu vechinji tax yacho muchainhikina kunani. Tine mafarmers vanhu vakawanda hey inini ndinorima ndinoita sese it's fine uri kurima but wajara kuti every time ukapedzawo madomasi ako ukadidi vegetables ako carrots everything chamunenge muchirima munenge muchinotengesa kumashops mahombe tikutaura zvemafarmers vamwe vari serious ombijana vakutorasikirwa nemacustomers ende kunotone vamwe kutoti vaingodhila neChopis chete amene kuti vakutotangidza kutsvaga macustomer kuti 1. Saka inotori loss yakakurisa. Vamwe munotadza kuzviona izvo so boss kune vamwe vaZimbabweans kuti ane nharoka wagara kuti iwo unongochiti pamwe uri kushanda kana pafarm alright uchimutitira nharo uri kufarm ikoko unozongonzwa murongo wako akukudza kuti
panapa basa motombomira oshaya kuti zvabva nekupi chopisi ikuvhara vari ngonyongosa kudzai kuti ndinorarama nekusupply chopisi vanongosa kudzai ende kunoti ne vamwe kuti so uri kuenda uri security hausi kuzvinzwisisa pamwe pakambani pauri papapa uri kutoti ini position yandiri kushanda ine iri right muchititira nharo makakonekta pama wifi mabasa muchiti awe unopenga unodese unozongomuka mangwana honzi vanhu maposts aigadwa kunana chopis vanhu ivavo vakuya tichimbozi tako kureplace chimboenda ikumba tichazokufonirai iwo apana asingagadwe machopis vanenge vachigadwa machopis ndovamwe vekuti vane experience pabasa saka unongobviswa ndiwe wato next option zvichaitika futi izvozvo saka zvinhu zvese izvozvo zvinhu zviri kuaffecta munhu wese pakasangana neproblem 1 munyika haisi problem yemunhu 1 haisi problem yeside 1 zvinofanira kuaffecta tese because zvinhu zvokuti in future ende kuvharwa kuri kuita mashops iwayo ndiani aiziva kuti vanhu venjuga muchangonzi 10% mimi uchitamba betting yako ngonzi 10% ndiani aizviziva but zvinhu izvo takasozvitaura kudhara tikati mataxi aya achafamba ende vacharamba vachitsvaga zvimwe zvinhu zvekuramba vachingokuwedzera mataxi ipapapa akatonyara kungozvibudisa zvese ka1 ngatimirire muone kupanana June July 2025 ari kudzoka neimwe futi budget muchaona zvacho achikuitira ani maona rekutanga rere yakabudisa akataura zvakataura akataura kuti zvimwe zvachitombo handiti izveso ndiani aizviziva imimi makachinja dziva vamwe makuita madhire kuti urendesa ningirini yako wakapachinja kupaita pa business something wakutonzi bhadhara futi tax 25% aizviziva ndiani kuti zvichadaro but imimi maingoti aiwa but isusu tiri kungoitawo zvinhu zvedu tiri kungodaidai zviri kungosvika kwese because kwavanenge fanira kunge vachiwana mataxi ikoko kwacho kuri kutodonha kuramba kuchingoenda kutown saka ivo government haina option kana isiri kuwana mari yemataxis ndo chokwadi chiripo panyaya idzodzedzi umwe ari kuti seeing what coward Zimbabweans are doing by crossing borders it won't fight like Mozambicans when countrymen are living to be slaves in foreign countries. Pregnant Zimbabweans women burden other countries until you fight for yourself. Nobody will nurse your entitlement. Pakaipa hamadzadiwa unozati hatisi tese vanhu tinozvikwanisa zvekuti tiende kuzonorwisa and at the end of the day munhu azongoweka kuti ona ndine makore mashoma ekurarama panyika ndoitawo sei hatisi tese vanhu and hazvishande kuti tingoti maZimbabweans vari coward. It's not about maZimbabweans chete maMozambicans iko zvinhu muri kuona zvavari kuita kujamuka kwese kwavari kuita hazvireve kuti maMozambicans havana maforeigners havasi kubuda kuenda uyai mutarise muSouth Africa muno mutarise kuti maMozambicans varimo vangani vanoona kuti double maZimbabweans varipo hobho vakatopinda vakatogara vakatoti havakutoda se vakutongoraramo vari muSouth Africa muno vatori ko kutoita chiforeigner but vari kuti kana nguva yacho zvinhu zvatotanga zvaita sei zvatangawo maZimbabweans problem yenyu munoiziva kuti ndechi maZimbabweans munonyebera kunyanya kudzidza sterek saka panotanga zvinhu zvezvi manje munenge makutanga kuti ini munhu anodzidza munonyanya kuda kufunga munonzi mune common sense sterek so mamwe marudzi zvaanoita dzinodambuka dzinotacha imimi dzenyu maZimbabweans adzitachi because munenge muchiti isusu tinoona constitution chichi hamene zvamunenge makutanga kutotaura kana zvinhu zvakuda kutanga saka vaivazvo vanoita manje vanozoti toda kukudzinga tozoverenga constitution tatokudzinga tatojamuka kudhara ndo zvavanoita havanyanyo reason like maZimbabwe so it's not about kuti maZimbabweans macoward even munhu wacho vamwe vari kutokomenda chiti maZimbabweans macoward vanofanira kuzviziva kuti ivo macoward futi because ndo vanofanira kunge vachilida by example because maZimbabwe ndo nyaya imwe inenge ichingoitika anyway mwari kuti so many retails will also close. Remember the South African giant Pick n Pay has given a warning that it will possibly leave since it has been running losses and tough economic conditions. We are in a mess. Surely I can second you tough times ahead. Mashoko ari kubuda zvekare panapa vakomana kuti Pick n Pay inogona kungoendawo futi vakomana Chopis may have employed lots of people but it offers substandard supermarket services. If we have new better players coming in should be better. And mumwe ari kuti ndochi Zimbabwe chachoka icho tikutaura zvekuti economy isusu panapa tikutaura zvekuti vanhu vari kutorasikirwa nemabasa chimwe chekutombotaura kuti kukazoya better players ko vanhu vacho vanenge vachishanda ikoko vanenge vachizoshanda kupe vachadyei musanyebedzere kufunda mazimba zvinani basa rese tikutaura zvekuti vanhu vari kutomboshanda ipapo vari kutomborarama vachazoita sei what's next
iwe unofunga kuti vanhu vese vari kushanda mumashops ana chopis vaya vese malandroad vanenge vachitonorodya vanhu vaya vachaita sei? What's next? muri kuti vaite sei? vadzoke vakunzi vakuhasela chii chavanodzoka vachinzi vakutanga kuhasela chii? tarisai nepane nguva nepane gore papa. Anyway, mazimba haini pamwe pacho ndotomboida ndichikutadzai, but ndonyaya dziri panapa muri Zimbabwe. Mongotanga dhere ndiziva kuti ndo ma-updates acho aripo andangoya nawo ndakakubatira. Kana uchinge wasvika panapa first time yako panonzi Bullied TV, join this amazing family. Like this video, usubscribe. Tosangana mu comment section tichitaurana uchindudzwa kuti nyaya dziri panapa idzi uri kudziona sei.